Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi kwekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera kwekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda patiri kuenderera mberi tichidzidza bhuku raDhaniel. Nhasi tine musoro wenyaya unoti iwo ngei Mwari akasiyanisa sekuru nemusukuru. Inyembambelere. Sorry. Zviro zvenyu zvinondiconfuse vanotanga kuya nazvo munomuti. Because dai muchitanga mambondiudza tisati tapinda munonyatsoti Inyaya yebhaibheri kuna Daniel kwatiri kuna Daniel ikoko. Saka nyaya iri kuti iyo nemhaka yei Mwari akaitira sekuru nemusukuru zvakasiyana, ivo vainamata zvakafanana. mukuedza kureva ana Apa tiri kutaura Nebukadneza, right, ndo sekuru, mambo wokutanga kuti vaive sekuru vaBhelshazar, vaive sekuru vaBhelshazar, mambo wokupedzisira muBhabhironi. Okay. Saka varume vairi ava ndo vatoda kuti ticherechedze nhasi paurukuro yedu, tione zvavakaitirwa naMwari. Kozi kubva mukudzidza kwatakaita kumashure kutoona kuti havana kuitirwa zvakafanana, asi ivo vainamata zvakafanana. Saka regera titange nekuverenga Daniel 2 vhesi ya 2 tikuverenga Daniel 4 vhesi ya 6 na7. Daniel 2 vhesi ya 2. Ipapo mambo akarayira kuti vachenjeri nen'anga nevaroi nevakedhiya vadanwe kuzodudzira mambo kurota kwake. Ipapo vakapinda vakamira pamberi pamambo. Daniel 4 verse 6 na7. Naizvozvo ndakatema chirevo kuti vachenjeri vose veBhabhironi vauyiswe pamberi pangu kuti vandizivise kududzirwa kwekurota. Ipapo vakachenjera nen'anga nevakedhiya nevafemberi vakauya, ndikavaudza kurota kwangu, asi havana kundizivisa kududzirwa kwazvo. Now chii chatiri kuona panapa, muBhabhironi mainamatwa midzimu nemashacho. Nebukadneza akadaidza n'anga nevavuki. Kunyange kubva muchapter 1 akanyatsoona yaDhaniel, akanyatsoona kuti vana Daniel vane uchenjeri huri mavari, ivo vasingasvikirwe dzisiri n'anga. Ende uchenjeri hwacho haugone kuinzaniswa nehwen'anga nemasvikiro. Akazviona izvozvo muchapter 2 pataidzidza yaDhaniel, yakarota n'anga dzakajema, kunyatsokuona kuti panapa n'anga dzagumirwa, dzatadza kududzira hope dzamambo. Daniel achibva auya ndobva adudzira, but still Nebukadneza akaramba achingoenda kun'anga. Muchapter 4 neevidence dzese idzoka kubva paakatangira bhuku raDhaniel,
Mwari vachedza kumisira pachena kuti zvinanga nemasvikiro hazvishandi hazvibhadhara. Zvakare ikoko handiwaniko. But Nebhukadhineza anoramba achingoenda kun'anga, achingoenda kumasvikiro. Ozva zvinhu zvakadaro zviri kuitika. Mirai pastor. Pane chidzidzo chapfuura chandakakutsura futi. Okay. Kuti panyaya iyi ndakataura nemi ndikati panyaya masvikiro nen'anga iyi chii munhu waMwari. Unoziva kuti chibeti. Unoona hamubve ipapo munoramba muchitenderera ipapo varoyi, zvikwambo, n'anga, masvikiro muchitenderera ipapapo. But uri kumboonei? Uri kuona here kuti Nebhukadhineza naiyewo haasi kubvako kunga. Haasi kubvako. Ende hazvina kugumira kuna Nebhukadhineza chete. Chero nanhasimo mudzimba dzavateerero. Chero nevamwe vanotoenda kumachechi havabve kun'anga. Vachienda kuchechi. Havabve kumasvikiro. Unoziva kuti zvinokonzerwa nechii? Pane simba ririmo mazviri, simba raSatani rinodhonzera kurufu. Iroro ndo rinokweva vanhu kuti varambe vachingoenda kune zven'anga nemasvikiro. Vateereri, patikupa zvidzidzo izvi pfungwa imwe haidi kuramba ichingodzokorowa. Tendeukai pane zvimwe zvinhu, uyai mubhabhatidzwe, titange rwendo rwekuenda kumusha kumusoro kudenga. Taurei dai vachinzwa betere. Zvino unoona pan'anga pakapakwa mota svimu. Zvinoratidza kuti kun'anga hakusi kungoenda varombo bedzi, hakusi kuenda vanhu nhando vayo. Nevane mari. Nevane mari nevamwe vanhu vanototi kona izvi zvichii kuvanhu vari kurasika pari. Ndakazombonzwa imwe nyaya yekuti imwe n'anga ikezenge yafa. Hanzi saka pane panodzoserwa zvinhu zvakapiwa vanhu. Hanzi papakazara. Nevamwe usingafunga kuti vaiuya kun'anga vanhu vechechi chaivo. Saka ndopanondinetsa ipapo kuti imi munobva maramba muri ipapo. Saka unoziva kana uchisakura zvoda kuti usakure udzure uzunze ozobva kapandima wose ndasiya ndasakura. Saka zvoramba tichingopadzvoka kuitira kuti zvimwe pane vamwe vateereri vachanyukurwa ipapo naMwari vakazora kuti Mwari haramba achingotenderera panhu pasina nyaya. Ndingatiinde pana Daniel 5. Daniel 5 vhesi ya4 na7. Daniel 5 vhesi ya4 na7. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesilveri, nendarira, nedare, nematanda nemabwe. Vhesi 7. Mambo akadanidzira achiti vauye nen'anga nevakedhia nevafemberi. Mambo akataura kuna vakachenjera veBhabhironi, ani naani ungarava izvi zvakanyorwa, akandizivisa kududzirwa kwazvo, achafukidzwa nguo tsvuku nekushongedzwa ungetani hwendarama pamutsipa wake, uye achava mubati wechitatu paushe hwangu. NdiBherishazari akutaura. Yes. Na uri kuona futi kuti ndiye muzukuru. Even mumazuva emuzukuru kwakuri kunamatwa zvifananidzo zvegold, zvesilva, zvei. Pakaitwa runyoro rwuya rwatakakurukura muchidzidzo chapera pamaridziro. Muzukuru anononedza n'anga nevavuki kuti muverenge izvi. Anditazvona. Saka unoona kuti kana matiro kaita sekuru, muzukuru anosvikoteera nemo. Kuna kuti pane kanamatiro kari kuitwa mumhuri kanosiya vana nevazukuru vachiita manamatiro iwayo chero achiurayisa. Saka vanenge vachiti vanoteedzera ndozvavanokura vachiona. Andazvona. Saka uyu muzukuru akangoteedzera manamatiro aitani sekuru. Ndozvaitika mudzinzaro kwavo. Zvese zvakaitika kuna sekuru zvazvekuti n'anga dzakadedzwa dzikakoniwa aizviziva, but akapinda akaramba achingoenda bedzi kun'anga. Ende unoziva mazuva ano vanhu vanotonzwa vachiti pane muka wakakati akabhinya client. Ipapapo mune makutaura zvakuita zvichidzika pandiri. Wezinini ndaimbofunga kuti this enlightened age yekuti tine vana vedu vadzidza vakadai. Vadzidza vatopfuura grade 7. So pagrade 7 kwandiri ndopandaenda kuti zive, saka kutonachira panzoka grade 7. Unoona munhu atopfuura grade 7. Zvajeka zvese zvichipiwa kudai. Atori munhu wekutoti unototi hey, mune zvimwe zvinhu achiremekedzwa kudai. Anoendepo pamutauro panonobhinwa pane muuki paya. Unomuona akachonjomara pamuuki. Unotedza kuzwa kuti chii, because unenge waitasira kuti zvazvaitwa namai vake iye nekakuti dzidzewo kaaita. Munhu anenge kucollege. Saka unongoitasira kuti kuenda kwese kucollege kuya munhu ane laptop.
unane laptop nema-earphones Eh. iyi nyaya inofunga unomuona achienda ndopandiri kushaya kuti chinotsvagwaka chinosunungura vanhu ichokwadi chamwari. Kana usina chokwadi kudzidza metsika negeography hakumbokupunyutse pasvinhu izvozvo because mune simba rekudhonzera vanhu kurufu muna Satani. Chero vanhu vachitaura kuti kune n'anga ikwakati yakazonyepa zvakati but still unoona vanhu vachiita mudungwe kuenda ikoko. Ende chinondinakidza mazuva ano handisida kungupai hangu vhesi kungoona kwandinoita unofanira zvikutoita n'anga dzacho dziri kuita kunge dziri kupanana mateni kuti chimboita iwewe because kunogona kungoita rimwe goreka rekuti n'anga inenge ine mbiri pamwe inenge iri betera painogona kunge yati nhoka kosimuka imwe unobva kwasimuka imwe saka vaya vangu vachienda kobetera kun'anga yaka havaneti unotoona vachinja manje chero kunyowani yacho ichingoita zvaiita betera vanochinja vanoenda kunyowani vochovha futi ikoko kanonzi akazodaiswa munhu uyaya aive feki zvikazodausafungoti vane problem nazvo vanoti dzvama unotanga futi panyowani paringoita zvaiitwa neuyawo saka ndo zvaiita vakomana aiteedzera zvana sekuru zvemumhuri mavo. Rega tichiona manje sekuru nemuzukuru kana matiroka utaona kuti vese vaiita zven'anga vaita zvemasvikiro. Rega tione zvimwe zvavaiita zvakare. Daniel 1 verse 1 na 2. Daniel 1 verse 1 na 2. Negore rechitatu rekubata ushe kwaJoakimu mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. Ishe akaisa Joakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari, kuimba yaMwari wake, akaisa nhumbi muimba yekuchengeta pfuma yaMwari wake. Now, Nebhukadhinezari gore raarwisa Jerusarema akarikunda. Anotora midziyo yaive mutemberi yaMwari paJerusarema ndobva atakura ndobva aenda nayo kuBhabhironi. But asvika kuBhabhironi akasvikorongedza midziyo iyaya mutemberi yavamwari vake, haana kuishandisa. Akangosvikoti ndaipikwe imomo ndobva yarongedzwa. Saka makore ese akatonga midziyo yange yakangorongedzwa imomo. Iye wozofa kana pakapinda vamwe pauya Bheroshazari ngati chimuzukuru chimanje. Daniel 5. Saka chidzidzo chinechi muri kungodhivanisa, muri kukombera Nebhukadhinezari naBheroshazari vari vairi ndosekuru nemuzukuru vatiri kutaura. Pana Daniel chapter 5 verse ya 3 na 4 iri kutiyo ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaive paJerusarema. Iye mambo nemadzisha ake nevakadzi vake navarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemaro. Unoona zvakaitika manje. Bheroshazari muzukuru aakutonga haana kungosiya midziyo yaiya yakarongedzwa, akanoitora yakarongedzwa nasekuru iye ndobva aishandisa pabira patimana aichereketora hanzi aimani magirlfriends vakadzi vake nemashinda ake. Saka uri kuona chimwe chinhu chiri kubuda apa ndechimbeyawo kuti midziyo iyi haana kunoitora kuJerusarema, akaitora mutemberi muBhabhironi mayakanga yarongedzwa nasekuru. Saka zvimwe zvinoitika mudzimhuri mubetera ndezvekuti vabereki pavanenge vachirarama vane tsika dzavanopinda madziri. Vanogona kuti fambe chidimbu madziri vomira, asi vanosiya valeya foundation yekuti vana nevazukuru voswapedzisa. Ende vana nevazukuru pavanouya vanoswenda dhipa muzvakashata zvasirwa panzira nevabereki, because Nebhukadhinezari angosiya aturika arongedza, uye akatora akashandisa zvakaereswa zvaMwari. Wakabata. Saka mukurarama mukati medzimhuri kana paine chakaipa chinoitwa, unoziva kuti kune vamwe vanhu vokuti vanenge vachienda kuchechi asi vachiita zvemudzimu, vachiita zvemashai nen'anga. Vana vanenge vachiona taiva kuchechi nezuro kwazvaiparidzwa zvichinzi midzimu no, asi nhasi n'anga yauya usiku pamwe kuchechi avavo vari kuzviona izvo. Pavanokura vana ivavo vanozosarudza pakati pezviiri, asi kazhinji kacho vana vanosarudza chakashata chinonyanyisa kusvotesa Mwari, vanonopfuurira.
anoona ndabhendaitaka kuti zii pamava muchitaurana ndikuedza kutofunga kuti asi ndo zvaiitika ndine mhuri yandoziva yekutoti mukukura mumhurumu pane pekuti sekuru ameno zvavakaita nemuzukuru akatoita mwana muzukuru but yakangokavhingwa vatowanhu vakuru vandotaura but zvaakuitika mhuri ndaitofunga hangu muchitaura kwete ndikubva ndandofunga zvaakuitika mhuri vana vari kuzvarwa muye zvinezvi vakomana vacho vari kurarana nasisi saka vasusukidza pakasiyana sekuru ani mazvona saka ndikutedza kugaya kuti ana baba apa vari kungoti zvatakaitirwa nanini vari kumboziva kuti nyaya iyi vanga vaidyara kare mukati memhuri pakufukidza pane kakomana ezvinezvi kari kutorarana nasisi ndikutobudza brother nesista kwete zvekuti makazinzi saka pandikupapapamamtitooraianyarara atifambei because mamamtitoorati iyo ngatisiya hadzisi nyaya dzemustudio ngatifambei saka uri kuona kune vamwe vanoti ivo izvo zvidzidzo zvatiri kuita izvezvo vamwe vanonyatsodzikisa sabata ramwari darinzwa kuti nderiri nechokwadi saka vanenge vakuti musi womugovera ukasvika havachaite mabasa pamba vanoswera vakagara because sabata ramwari musi wesande woenda kuchechi kwavo saka vanoita makore vana vachiti mumusha muno mutine masabata 2 1 ramwari hatiite mabasa tozoti redu remhuri ndo ratinoenda kuchechi saka chii chinogona saka zvinoitika maende zvekuti vabereki vanogona kufa vachisiya vana vari kunzungu nekunyima vana kazhinji kacho kana vazosara vavega pasina chinhu chekunzi siyai ichi mumire pane chakanaka chamwari mweya ikaipa inovabatsira kusarudza nzira inosvotesa mwari iri yanyanya yacho saka obvious havazotorera mwari saka ndo zvakaitwa nabhekushaza manje zvoti midziyo baba havana kuibata sekuru iye kwakuishandisa saka muda kungoburitsa pfungwa yekuti zviri kuita kunge zvinonzi rudzi runotera kwakuti vana kwakuti vazukuru vanonopfuurira mune chakaipa chakatangwa mumhuri vateereri toda kutenda rambai muri pachirongwa ngatimbonzwa rombo. This world of sin is passing through, but a better day is drawing nigh, when the Lamb of God, sweet Lamb of God, the Holy One, will shine on us. He truly comes, He truly comes, to destroy the world. He truly comes, He truly comes, He truly comes, to destroy the world. He truly comes. This world of sin is passing through, but the righteous ones shall leave this earth, when the Lamb of God, sweet Lamb of God, the living one, will shine on us. He truly comes, He truly comes, to destroy the world. He truly comes, He truly comes, He truly comes, to destroy the world. He truly comes. He truly comes. He truly comes, to destroy the world. He truly comes. He truly comes. He truly comes, to destroy the world. Hallelujah. tinomuchingamidza vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu nemhaka yei mwari akasiyanisa sekuru nemuzukuru. Mwari akaitira sekuru zvakasiyana nezvaakaitira muzukuru. Panyaya tiri kukurukura nayo takatarisa sekuru nebhukadhineza nemuzukuru wabherushaza mambo wokupedzisira webhabhironi. Regai tiende mberi muhurukuro yedu
sekuru nemuzukuru zvimwe zvinhu zvatiri kuona vese vari 2 vanga vari madzimambo Yes. vachitonga mubhabhironi, right? Handei Daniel 2 verse 46 na47. Daniel 2 verse 46 na 47. Ehe. Ipapo mambo Nebhukadhinezari akawira pasi nechiso chake akanamata Daniel, akarayira kuti vamuigire chipo nezvinonhuhwira zvinozipa. Mambo akapindura Daniel akati, zvirokwazvo Mwari wako ndiye Mwari wavamwari, naShe wemadzimambo, nemuzivisi wezvakavanzika. Iwe zvawakagona kuzivisa chinhu ichi chakavanzika. Vanoverenga Daniel 3 verse 28 na 29. Daniel 3 verse 28 na 29. Right. Nebhukadhinezari akataura akati, Mwari waShadhreki naMesheki naAbhedhinego ngaavongwe. Iye wakatuma mutumwa wake akarwira varanda vake vakanga vachivimba naye. Ivo vakanga varamba shoko ramambo, vakaisa miviri yavo kuti varege kushumira kana kunamata mwari upi neupi, asi iye Mwari wavo. Naizvozvo ndinotema chirevo kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vanotaura zvisina kufanira pamusoro paMwari waShadhreki naMesheki naAbhedhinego vatemwe-temwe, nedzimba dzavo dziitwe maturunhuru, nekuti hakuna mumwe mwari anogona kurwira saizvozvo. Panapa uri kuona chiri kubuda mufundisi. Yes. Ndechekuti Nebhukadhinezari aive mambo, right? But aipota achiti kana Mwari vashanya, Mwari vokudenga, vakamuratidza simba ravo, aitirimuka. Aivhunduka. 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 Hana yake yairova, aibvuma kuti zveshuwa ndimwari, right? Ndo chimwe chinhu chakanga chiri muhunhu hwaNebhukadhinezari. Kunyange zvakadaro aivhunduka kana aona simba raMwari. Inzwa chimwe chinhu chaive maari futi pana Daniel 5 verse ya 20. Daniel 5 verse 20. Asi mwoyo wake wakati uchizvikudza, nemweya wake uchizoomeswa, kusvikira achiita manyawi, wakabviswa pachigaro chake cheushe, akatorerwa kubwinya kwake. Now, Nebhukadhinezari kunyange aibvuma kana kuti aiwa Mwari apa Mwari vapfunda vaona, asi aive nedambudziko repride, kuzvida. Okay. Kuzvida ndo ranga riri dambudziko rakakura maari. Ndakambobva tauro taura henyu futi pandaitaura kuti muri kungodaro henyu, but even dai muri pana Nebhukadhinezari, because by this time handiyeri aive the world superpower. Ndiye anga akabata pasi rese. Saka what would you expect? Zvazvinoita maende zvekuti chero Mwari akakubatisa pasi rese, anoda kuti uzive kuti iye ariko. Zvakare anoda kuti uzvininipise muukuru hwako. Okay. Ndo zvinotsvakwa naMwari. Even uri mukuru wechikoro, uri mukuru wemapurisa, uri kansela, uri minista, hazvinei nechikundika chauinacho, chero uri mukuru. Whatever level yeukuru hwako, Mwari anoda kuti uchinakirwa nemasimba eWari, zvininipise kwaari. Okay. Saka ndo raive dambudziko raNebhukadhinezari. but aibvuma akaona Mwari ashanya. Akaona Mwari asati apa itsoka iyi pafamba Mwari apa. Saka Mwari aizviona seizvo kuti anobvuma but pride ndo iripo. Mwari nyaya yakadaro aizoigadzirisa sei? Ndosaka akazomutora manje kuenda naye kunomufurisa sora. Kwakuda kudhila nepride. Wozvaidza kuti mwoyo uri correct. Okay. But munyama ndo muri kuita dambudziko rekuti abhalanzise mwoyo nenyama. Saka vakazoenda naye kucollege manje kusango ndoko akanofura sora. 7 years ariko. Then handei pana Daniel 5 ipapo vhesi ya 22 na 23. Timbotarira musukuru. Daniel 5 verse 22 na 23. Asi imi Bheshazari mwanakomana wake, hamuna kuzvininipisa nemwoyo wenyu, kunyange makanga muchizviziva zvose, asi makazvikudza pamberi paShe wokudenga. Midziyo yeimba yake ikauyiswa pamberi penyu, imi nemadzishe enyu nevakadzi venyu, nevarongo venyu mukanwa waini nayo. Makarumbidza vamwari vesivheri nendarama nedare nematanda nemabwe, vasingavoni kana kunzwa kana kuziva. Asi iye Mwari wakabata mweya wenyu muruoko rwake, unoziva nzira dzenyu dzose, hamuna kumukudza iye. Right, uri kuona panapa Bheroshaza muzukuru manje. Right. Ari kunzi iye aizviziva zvese izvi.
zvakaitirwa sekuru. Kunyatsoziva kuti Mwari wekudenga anodai aizviziva. Because katauriro kari kuita Daniel hakasike kufungidzira ayo. Kutoti maizviziva zvese zvakaitirwa sekuru venyu. But hanzi mazviziva manje. Hamuna kuita hanazvo. Okay. Wakabatana. Saka chiri kubuda panapa. Chiri kubuda panapa ndechekuti sekuru vaive nepride. Vaizvida. Muzukuru aizvida. Sekuru vaine pride, vachizvida. Asi vaitirimuka. Mwari akataura. Muzukuru manje aive ne I don't care attitude. Kuziva iziva zvinongozikanwa nasekuru. Vese vachinamata masvikiro. Right. Asi sekuru vakaona Mwari vaibvuma. Chaivanetsa ipride. Ko uyo akaona Mwari zvaita unge pangofufuta mhepo. I don't care. Hakasina basa. Sebaba aratidza ushwindika. Kuti sekuru vakatora midziyo yemutemberi vakaichengeta. But iye ndo yaari kunoti nemagirlfriends kwakudira waini vaakudhakwa vachimwemo. Wazvona manje. Yanga isiri midziyo mutendere. Yaive midziyo mitsveneka yaishandiswa paJerusarema pakupira Mwari. Saka kuti munondidii? Saka kune vanhu vakadaro mukurarama. Vane moyo inenge yabheushasa. Vanoti chero Mwari ataura ngenzira ipi. Havanei nazvo. Havatirimuke. Saka Mwari anozoita sei? Sekuru vaitirimuka uyo hatirimuke. Mwari anozoita sei pakadai? Kwatiri kutodzidza. Kwatiri kutoenda manje ikoko. But alright, Pastor ndakunzwai. Zvamutaura zvese zvinobatsirei vateereri venyu? Zvinobatsira vateereri manje pakuti kudii? Vateereri vedu vari mumaboka mairiwa ya. Ekuti vari mutsika dzavo dzechiberekero. Vamwe vanotirimuka. Kana Mwari ataura. Okay. But vamwe vanoita semunonzi hapana chati chataura. Asi achitozivake. Achitonyatsoziva kuti zvataura. Ndosaka uchiona kuti hakuna munhu anoita chakashata asingazivi kuti chakaipa. Pane paakatombozvinzwa zvitsanangurwa uipi hwazvo. Saka anenge achitii paanenge achiita? Unoziva varipo vamwe vanongodzidzisa mwoyo yavo kaushwindi kakungooma kakusvika kuti handinei nazvo. Siyanai neni. Unogona kusiyanai neni kuvanhu vakashaya chekukuita. But kuti uzoti Mwari siyanai neni manje. Mwari anenge akuti ndisi takasika nyika pawakatsika pacho pawakavakira imba warutodhiraivhira mota ndini ndakapasika ungu pane tara yakaiswa nehurumende asi pasi petara inyika yandakasika inini. But kaitiro kabheushaza kekutora mudziyo ake hakasike kutoti munogondiite. Exactly. Ndosaka tiri kutika unoti munogondiitei kuvanhu pamwe vanogona kutoshaya chekukuita. Asi kuzobva wadaro kuna Mwari manje. Because manzuro yatenda nyika vakatotanga bira ravo zvakanaka. Vaitoende pekunwira. Pairepo doro ravo musoro manje amenofuno munoyo akati nekapu idzi harichanaki. Nemunotora kapu dzaMwari. Kunenge kuti ndoda kuona kuti vanondiitei. Hatichionai manje kuti Mwari akaitirei varume vairava sekuru nemusunguro. Okay. Daniel 5 verse 20 na 21. Daniel 5 verse 20 na 21. Asi moyo wake wakati uchizvikudza nemweya wake uchizviomesa kusvikira achiita manyawi wakabviswa pachigaro chake cheushe vakamutorera kubwinya kwake akadzingwa pakati pevanakomana vevanhu mwoyo wake ukaitwa sewemhuka akandogara sembizi akadyiswa uswa senzombe miviri wake ukanyoroveswa nedware kudenga kusvikira aziva kuti Mwari wekumusoro-soro unobata ushe pakati pevanhu achihupa waanoda. Saka ukuona Mwari manje uyo akanofura ari kutarisa vanhu tu ava wekuti pavanhu tu ava pane mwoyo nezvemunyama. Mwoyo waNebhukadhineza uri correct. Nyama ndo iri kumutarisira kuzvininipisa kuna Mwari. Saka kudenga manje vanouya vachiteera mwoyo. Ndo wavari kuda. Anditi mazvona no regai tichigadzirisa nyama. Mwoyo uri right. Anditi mazvona. Saka ndobva vamutora. Ndobva vamubvisa murugare.
tokuenda naye kusango. Masona. Matauro enyu pastor. Hamusuda kutyisidzira here vamwe vateereri vedu vagaro havo vane good living yavo yakanaka. Good living unoziva chazvakanakira. Because handidi kuti musiye matyisidziro vateereri kuti zviitenge zvinonzi dambudziko rimwe rakanyanya rekuvanhu icomfort. Sekunge zvinonzi Mwari ane kakudhila kaachaita nawo. Ndikutya kuti comfort haina dambudziko kastori. Chine dambudziko. Chine dambudziko kana ikakutadzisa kuita zvinodiwa naMwari ndopa yako kanganisa. Saka Mwari vanenge vachiona kuti uyu munhu aizendabvunza kudaro. Vazhinji vane comfort pastor aite zvekunamara. Saka ndadaro. Saka kana mwoyo yavo ichiziva kuti Mwari ariko. Because kwavari vanofunga kuti zvechechi iwei yekunyaradzana. Yeurombo iwei yekuti ngelalabai yekuti vagone kungwana chinovapusha kuti mangwana kuedzezve mangwana kuedze pfungwa dziri nani. Saka comfort kwavari vanotora nyaya yekunamata sechinhu chekungobatsira kususudzira varombo. Saka ndanzwa pamuritaura kudai kuti hamusi maakuda kuita kunge muri kutyisidzira here vane comfort vasingadi kunamata. Unoziva kudzidzisa kwatiri kuita tiri muno mustudio kunotoita nyevero kune vamwe. Kune vamwe vachatoyeverwa vakatotirimuka kutoti ini comfort ndinoidai asi ndoda kuramba ndiri mucomfort ndichifadza futi Mwari. Mazuva ako erugare anowanda. Saka rugare hachizi chitema. As long as murugare rwako uchirumbidza Mwari uchiita zvinodiwa naMwari ndo zvatiri kuvavarira nehurukuro dzinedzi. Saka ava vakatorwa vakaendwa navo kusango vafura uswa ndopavakastarisa kuti takaikurukura nyaya. Mwari akati no mukomana right toita sei zvikanzi chimudzorera kustate house. Ko yumpano yakaendeswa kukunguru. Chiverenga vhesi ya 28 na 2 paka 22 na 23 ari kunzi naDhaniel maizviziva zvese izvi kuti ndo zvakaitwa sekuru. Asi hamuna kuita hanya nazvo. Vhesi 24 inoti kudii? Naizvozvo chanza cheruoko chatumwa chichibva kwaari zvakanyorwa izvi zvikanyorwa. Vhesi 28. Ushe hwako hwakamurwa hwapiwa vaMedhia nevaPezhia. 30. Neusikuwo mambo Bheshazari mukadhia wakaurawa. Saka musi watsanangurirwa naDhaniel ndazoona zvamuritaura. Munoda kuburitsa pfungwa yekuti sekuru vakatombonofura uswa vakadzoka pakutonga. But mufano haana kupiwa mukana. Achingopedza kutsanangurwa zviri pamadziro akabva aurayiwa musi iwoyo. Ndopamuri kuti sei Mwari akasiyanisa kuti uyo haana kumupa imwe time yekuita macorrection. Uyo akabva afa pandijekera. Saka chiri kuita kuti uyu abva afa musi iwoyo kudenga vaona kuti mwoyo wake gwarara wasera wapinda mariri hauchadzoki. Ndezviya zvokuti Mwari bye toonana kwakaperera sarungano. Handinei nemi. Handiti mazvionaka. Saka kudenga manje vanozoti orai tomowedzera here rimwe gore rekurarama achishungurudza vanhu achitambudza nyika. Handiti mazvionaka. Tamupa mukana azvidza nyasha aramba kudzoka pazvakaipa zvake. Saka Mwari akabva angodhila. Saka kumusiya aripoka kuwanza marwadzo panyika nekusembura denga navanhu. Saka Bhaibheri rabva rati usiku iwo vakabva vadhila naye. But sekuru vakapiwa mumwe mukana. Handiti wazvaona manje. Saka pastor language yenyu still iri kuita kunge ida kutyisidzira vateereri. Pakuti kudii? Because unoburitsa pfungwa yekuti Mwari zvichiri possible kuti vamwe abva angodhila nawo zvipera. Ipapo urutodudzira chaizvo wozi varipo vamwe Jesu achitaura kanga kuti anzi kwanga kune muti munhu akaine muti wake womuonde ndobva asvikapo ndobva ashaya muchero ndobva ati chiutemai zvikanzi nemurimi miraitimbousangurira nagore rino ibopai gore rino chete kana mazoshaya michero motema mopisa. Hatitozviona. Saka Jesu aedza kudzidzisa kuti kudenga vanopota vachishanya panyika vachiongorora mararamiro ari kuita vanhu
handiti vazviona. denga rinogara chii? Nekupa mikana kuvanhu kuti vanhu vakorekte nzira dzavo. Okay. But varipo vamwe vanozoramba votosotesa kusvika chiyero chake chetsidzika chazara neuipi, apedza tsitsi dzese dzaakanga ayererwa. Kana dzapera manje kudenga wochiti oramba here achirarama uyu, zvine benefit yei kunyika nekudenga nekumweya wake. Zvobva zvanzi kumweya wake hakuna benefit because akatoseta kuti ndiri kuita kugena chiro zvaita sei. Kunyika ari kungowedzera kushungurudza vanhu vari padhuze nevari kure, right? Kudenga ari kungowedzera kusotesa Mwari. But pastor, pakusotesa Mwari pamuruda pane umwe munhu anondishamisa. Kudhakwa kwagara hakudiwe neshoko raMwari. Right. Vanoziva kuti mumwe munhu paanodhakwa paya achifamba ari murodhi achimba kudai, kune mumwe instead kuti angozvimbira achienda kumba akadhakwa anokona otora rodhi oenda pari kuitwa chechi omunzwa ari panze pakoza ndezvemanga zvamuri kuita umo kwangadi kungozvidhakira akachinanga kumba ese kuna vanhu vanoda kutosvita kusotesa chaiko. Handiti wapaona manje. Saka munhu akadarika vamwe vanogona kufunga kuti dai abva angodonha ipapa abva afa azive kuti Mwari azokutera. Mwari haada akanditika vanhu kumora akapfungwa kekusotesa akachii. Right, ndo zvinoita Satani because dziri mhondo. Saka Satani kana angokugara anokushandisa kuti usotese Mwari. But pane zviyero manje Mwari izvi zvanenge ndakamboona kune dzimwe nzvimbo munomu, kune dzimwe nzvimbo shoko raMwari ragara rinoramba nyaya yechingo chake. Saka kune dzimwe nzvimbo handi pane statement inotaurika yekuti in God we trust, inotaurwa navatendwa vaida kuedza kureva kuti tinoimba naMwari. Saka ngochani idzodzo manje padzaifamba dzichiratidzira dzaya dzakasimudza placard pakanzi in God we trust paya vakakanzura paya pakanzi God ndobva vati in gay we trust. Kwakuchifamba kuita kuti zvinonzwa kutoti Mwari wacho tunoti kwakuraba ndiri kutedza pfungwa yekungoti kusotesa chete plus nekuzvimisira kuzvamwari handinei nazvo, ndatoshinga handichaende ikoko. Saka vamwe havazodzime zvavo asi pamwoyo anenge akadzima panoti God anenge akadzima pamwoyo pake. Handiti wazviona. Asingatoni chero zvikataurwa but hazvina kana tsinga 1 yazvinovhundutsa Mwari. Zviratimbonzwa kamo zviratimbonzwa kamo tuyetenderere mberi nechidzidzo. This world of sin is passing through, but a better day is drawing nigh, when the Lamb of God, sweet Lamb of God, the Holy One, will shine on us. He truly comes, He truly comes to destroy the world. He truly comes, He truly comes, He truly comes to destroy the world. He truly comes. This world of sin is passing through, but the righteous ones shall leave this earth, when the Lamb of God, sweet Lamb of God, the living one, will shine on us. He truly comes, He truly comes to destroy the world. He truly comes, He truly comes, He truly comes to destroy the world. He truly comes. People may wonder. He truly comes. He truly comes to destroy the world. He truly comes. People may wonder. He truly comes. He truly comes to destroy the world. Hallelujah. Tinomchingamidzai vatiri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Sei Mwari akasiyanisa sekuru nemusukuru. Totarisa sekuru Nebhukadhineza nemusukuru wavo Bherushaza, mambo wokupedzisira muBhabhironi.
varume vairi ava vakaitirwa zvakasiyana naMwari. Taonawo zvikamu zvapfuura kusiyana kwavakanga vakaita. Maybe tingakoda kuwedzerawo ava makesisi tatu timbotarisa tomedza tisengete 2 kana 3. It's okay. Handei pana maKoronike echipiri 33 vhesi ya9 kuenda pa13. 2 Chronicles chapter 33 vhesi ya9 kusvika pa13. Manase akatsausa vaJudha navakanga vagere Jerusarema. Akaita zvakaipa kupfuura zvakaitwa nendudzi dzakaparadzwa naJehovha pamberi pevana veIsraeri. Jehovha akataura naManase navanhu vake, asi havana kuteerera. Saka Jehovha wakauyisa vakuru vehondo yamambo weAsiria kuzorwa navo. Ivo vakabata Manase nezvikokovono, vakamusunga namaketani, vakaenda naye Bhabhironi. Zvino akati ari pakutambudzika kwake, akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake. Akanyengetera kwaari, akamuteerera, akanzwa kukumbira kwake, ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Ipapo Manase wakaziva kuti Jehovha ndiye Mwari. Manase anga ari mambo achitonga vaIsraeri. Ndiainza iroherwe. Anga zvinotonzi hakuna chitema chisina kuitwa naManase. Zvese zvitema zvine mazita Manase. Sakura takatoita umbombo. Zvese Manase. Nekuuraya. Kana ukadzokera panotangira chapter iyoyo hapana chitema chaakasiya. Alright. Kusvikira vaaitonga vakopawo unhu hwakashata hwamambo. Rudzi rwese ndobva rwafanana namambo. Mwari anzi pandima iyi akavatsiura vaIsraeri namambo. Hanzi havanoteerera. Havana kuteerera. Kusvika Mwari azoti toita sei tiregera tichitendera vaAsiria kuuya vakunde vaJudha. Chaita kuti vaAsiria vasavarwiseka, Mwari anenge achivavhundutsa. Achisa rushowa. Achisa rushowa rwake. Saka vaAsiria ndobva vauya ndobva varwisa vaIsraeri. Ndobva vavakunda. But vakanzi muye namambo ari mupenyu. Usamuuraya. Ndobva vamubata nemaoko ari mupenyu. Saka vamubata manje vafana vacho vakatora zvinobaya ndokudura mhino iyi. Kukochekera kudai. Kuboora buri pamhino iyi. Ndobva vapfekera chirimbo. Voisa cheni. Ndobva vaisa cheni. Saka mufana aifamba ari pamberi achidhonza mambo sekudhonza kwaimari. Handizvazvona. Saka ironda richiri nyoro kai. Mambo vari kudhonzwa vachienda kuDamascus. Saka pavaifamba manje mambo vairwadziwa zvakadaro zvekuti vakatanga kuchema manje. Ndo pavakarangarira kudenga kuna Mwari. Vakareura zvitema zvavo zvese vari munzira. Saka mambo vakakonekta kuti nyaya iyi yandiwira ine chekuita nekushayana naMwari. Ende tiMwari avhura gedhe rekuti ndipindirwe nevavenga. Ndobva vachema ndokunamata ari munzira achienda. Achikwewa necheni. Saka kunonzi pakuchema kwake kwakasimba zvakadaro zvokuti Mwari akanzwa urombo. Vamunzwira tsitsi. But Mwari anoteka mwoyo wamambo uri muchanza changu. Ndobva afanotaura namambo vaAsiria. Kwakufanisa tsitsi pamwoyo pake. Chichidhonzwa kudaro uyo achingomodza wapfidza mvana usazviite futi. Chimurega yadzokera. Ndobva atodzokera pati vhesi riri kutiro akabva aziya kuti Mwari anofanira kunamatwa asokupera. Unoona ndanda kuti wacarried away nekanyaya. But still manje bona kuti chidzidzo chenyu nhasi kwete ndikuita dambudziko nacho achisipo here pakuvhundutsa vateereri vedu. Unoziva kuti vakakomborerwa vanovhundutswa vobva vatizira kuruponeso. Kana chikataura chokwadi timu zhinji iri uko kuti izonamata inotoda kutombokakatwa nechinoda zvakutaura chokwadi. Timu zhinji iri kuteerera inenge itoda kutombokakatwa kuti izobvume kutenga kuna Mwari. Kana akakakatwa akabvuma zvakanaka. Denga rawini. Kurwadza wako panyama vanoti kuritembarira. Tichikombewa nemafaro achaitwa nevanhu nokusingaperi. Ndimanase. Handei pana mabasa 12 verse 21 kuenda pa23 tinoona umwe mambo. Acts of the Apostles chapter 12 verse 21 kusvika pa23. Right. Ipapo nezuva rakanga ratarwa, Herodhi akafuka nguo dzoumambo, akagara pachigaro chake cheushe, akataura kwavari. Ipapo vanhu vakadaidzira vachiti, izwi raMwari harisi remunhu. Pakarepo mutumwa washe akamurova
nekuti wakanga asina kukudza Mwari, akadyiwa nehonye akafa. Ndimambo Herode. Inenge yaBhelshaza Ndiye Herode kawo. Herode ari pachigaro rimwe zuva auya aadhiresa vanhu parali pamusangano parala ataura manje vanhu vakabva vati izwi ratinonzwa harisi remunhu ndiMwari chaiye ataura kureva kuti mambo akainzaniswa naMwari iye ari munhu nemafollower. saka ainzaniswa naMwari mafollower aedza kureva kuti mastatement ataurwa yakaya ndiMwari chaiye. ndiMwari unoziva vanhu vanongoita manyawu vanongoimba chero zvavaimba kana vachishaya kuti vokudza sei mambo. Saka ivo vakatoti mambo wedu akafanana akainzana naMwari ndozvavaitawo panze pekuti iye ati iye ablasphemy yakuitwa waifana kuti handizi Mwari ndiri munhu. Iye ndobva aramba achiita kuti iye akanyarara akanakidzwa nerweo rwacho anditozvo. Saka ndozvakaita kudenga kuti uyu murume abva kure ende kunhu hwake ndiuyawo kudimburana James ndiye saka ambopiwa nguva but paasvika apa muchinde saka pamhosva yake mhosva yekuti hauna unyararidza mafollower kaka wainzaniswa naMwari iwe usiri Mwari uchizviziva kuti hausi Mwari. Saka ungoifanira kuita sei? Uifanira kuti handizi Mwari hadzona wakati this is the voice of God. Dai akadaroka chituko chaibva kwaari aisara asina mhosva. Anditozvona. Saka kudenga vanhu vati manje mukamusiya yakuinzaniswa naMwari akuzviti akainzana naMwari. Pastor, ndibatsirei pari kunzi asati afa honye dzaakutomudya. Isu zvatinoziva honye dzinodya afa. Zvino kudenga vakada kuti vamuratidze kuti isusu kana tazosimuka taakudhira nemunhu ane nharo maitiro atinoita so tinojamba hamwe masteji stage yekufa yakajambwa kwakunotanga nekwehonye kwakuzofa noita. Saka Mwari kana achidhira nemunhu ari arrogant kana nemwoyo uri arrogant wakasetwa uya kune vamwe vane mwoyo vanoomesa mwoyo yavo kuita simbi kuti handinei nazvo. Pandakanyarara apa ndikududzira nyaya yamataura ine zvimiro zvimwe zvandinoona pasi rino. Nyaya ndeyechokwadi. Nyaya iyi ndeyechokwadi. Aiwa hapana chekutaura panotongofunga chete. Pane zvandinotoona zvandakatoona nemazano kuti even munhu asati atofa unogona kutoona kuti uku kudyiwa nehonye because anenge atendera kuinzaniswa naMwari asi onyarara. Right, family. Ativerenge Mabasa 5 verse 1 kuenda ku10 tinzwe vamwe vaienda kuchechi. Vaenda kuchechi. Acts of the Apostles chapter 5 taura nezvaenda matamashai tinzwe vekuchechi manje. Zvino murume wainzi Ananias wakatengesa pfuma yake ana Safira mukadzi wake akazvikamurira zvimwe pamutengo. Mukadzi wake achizivawo akauya nemumwe mugove ndokuisa pamberi pevaapostoli. Asi Petro akati, Ananias, Satani wazadzireko mwoyo wako kuti ureve nhema kumweya mutsvene nekuzvikamurira zvimwe pamutengo womunda. Iwo uchiripo wakanga usi wako here? Watengeswa wakanga usina simba nazvo here? Waita seiko? Zvawafunga chinhu ichi mumwoyo mako hauna kureva nhema kuvanhu asi kuna Mwari. Ananias wakati achinzwa mashoko iwayo akawira pasi akaburitsa mweya wake. Kutya kukuru kukawira vose vakazvinzwa. Majaya akasimuka akamuputira ndokumutakurira kunze ndokumuviga. Nguva dzinenge senhatu dzakati dzapfuura mukadzi wake akapinda asingazive zvaiitwa. Petro akapindura kwaari akati, ndiudze kana makatengesa munda nemari yakadai. Iye akati, hono neyakadai. Petro akati kwaari, maita seiko zvamarangana kuidza mweya washe? Tarira tsoka dzevakaviga murume wako dzichiri pamukova, vachakutakurirawo kunze. Ipapo akawira pasi pakarepo petsoka dzake akaburitsa mweya wake. Majaya akapinda akamuwana afa ndokumutakurira kunze ndokumuviga kumurume wake. Ndiana Safira vaitopinda chechi apa. Saka muchechi makapinda mweya yainzi Christian communism.
yekubatsirana yeye achitengesa zvainazvo zvokubatsira vamwe muchidaro. Saka Anania Safira vaiendavo kuchechi asi mwoyo yavo yanga isiri right, vaive neunyengeri. Andazvona ndobva vanotengesawo munda wavo kuti zita ravo ripinde palist revanhu vadoneta zvihombe. Ava ingeri problem moyo. That's right. Okay. Saka vatengesa munda ndobva vati hatingaendese chatiringoda kuti tichiende kuvanhu kaEaster kuti anazwe kuchecha kuti tapawo kapiro kana Barnabas kayaka. Barnabas akatengesa munda waye akadenza mwoyo tazongodaro haasiri ega, Mwari ane vanhu vakawanda. Saka vadaro ndobva vakamura ino mari zhinji ndokusara kumwe. Okay. Saka mweya ndobva waratidza Peter kuti vanhu matsotsa ende chechi ikangotanga yakadaiswa hapana mastages ekutanga kwayo inokuvara nevanhu vakadai. Hanzi akamubvunza zvikati toda kutenda ndomari yamatengesa zvikati tabva tati yese ngaende kuna Jehovha, zvikanzi wanyebera Mwari. Saka akabva ipapo akabva adona ende akatoudzwa kunzi panapa shamwari hazvisiri but ipapo pastor tsanangurai kuti ava ndeve kuchechi Manase uyo wamataita uroyi akaita zvivi zvese akapiwa mukana ava ndekangosara netumwe tumashereni kumba vabva vatofa kaitirei kakaka ndokamuri kuti Mwari anosiyanisa achitarisa mwoyo because avabva vangodzi gwi ipapo. Ndoda kuti uone kuti umwe munhu aienda kuchechi atiende pana Genesis 31 verse 30 kuenda pa35. Genesis 31 verse 30 kusvika pa35. Right. Zvino kana wakada kuendako zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa vako wagobireiko vamwari vangu? Ipapo Jakobho akapindura akati kuna Rabhani, nekuti ndakanga ndichitya, nokuti ndakati zvimwe munganditorera mukunda wenyu nesimba. Iye wamungawanana vamwari venyu ngaarege kurarama. Zvino hama dzedu dzichiriko, natsai kutsvaka zvinhu zvenyu zviri kwandiri mugozvitora, nekuti Jakobho wakanga asingazivi kuti Rakeri wakanga azviba. Zvino Rabhani akapinda mutende raJakobho nomutende raRea nomutende ravarandakadzi vaviri, asi haana kuzviwana. Ipapo akabuda patende raRea akapinda patende raRakeri. Zvino Rakeri wakanga atora vamwari akavaisa muchigaro chekamera akagara pamusoro pazvo. Rabhani akabata-bata pose mutende asi haana kuzviwana. Iye akati kuna baba wake, ishe wangu ngaarege kutsama, nekuti handigone kusimuka pamberi penyu, nekuti mutoo wevakadzi uri kwandiri. Iye akatsvakisisa asi haana kuwana vamwari. Right. Kusumuka kwakaita Jakobho achibva kwasekuru wake kwaRabhani. Rabhani akasara kutera, bhozi akasara kushaya zvimwari zvake. Twaive tuvanhu tuzvidhori twevanhu, tumwe twakavezwa nesimbi, tumwe twematanda, tumwe twematombo. Kwaive twedu tumadhori utwo pakutenda kwavo vaiti tunokomborera vanhu zvakasiyana siyana. Utu twakava twabiwa naRacheri twainzi tunopa mbereko toita kuti munhu azvare. Rakeri ainetseaenda kuzvara. Saka akanga ati patakuenda uko tirega nditakurewo utwo zvimwe ndingawane nyasha ndikazoitawo vanhu, otherwise ndotadza kugara pamurume. Anditwazvona. Saka aona vakutsvaga akatusonorera muchituru, ndobva agara zvikanzi kuna baba ndiri panguva yekutera. Baba ndobva vasiya. Anditwazvona. Saka anyebakawo sei asina kubva anzi gwi ipapo manje. Chienda pachapter 35 manje yari Genesis uverenge verse 1 to 5. Genesis 35 verse 1 to 5. Zvino Mwari wakati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri undogarako, uitire Mwari ataripo. Iye wakazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri. Ipapo ndichanoitira Mwari atari, iye weke ngaineni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamaoko avo, nezvindori zvakanga zviri munzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti wemuouki wakanga uri paShekemu. Uri kuona manje parevival yakaitika paBheteri, Jakobho achita takuda kunonamata zviri serious. Takudaita serious. Ndakasiya ndaita mhiko panapa naMwari.
saka takuenda ikoko ngatizvinatsei vamwari vese unzai ipapa parachera akasare ndotudoritoe twanga achiti tunomubatsira kuita mbere anditwazvaonaka saka mwoyo wake uko anga akanyanya kutsimbirirwa neshungu dzekuda mwana ndodzaita kuti atore kuti tundibatsire kuita mbere. ane 20 years achigara naJacob but asati anyatsotendeuka kugashira mwari waJacob anatwo asi anoziva kuti mwari uyu ariko mupenyu ende haadizvi. Saka pazonzi naJacob ngatigadzirisei agadzirisa. Saka uyu akasiyana naAnanias naSafira. Kune vamwe vanoti kana mwari ataura hana dzikarova vanogadzirisa but vamwe vanenge vakatosira because mari iyayo vanaAnanias nekusingaperi vanga vasingachatozomboiunza zvachese andivazvona. Saka mwari anopota achitarisa chiro nepakati pevanonamata manje kune vamwe vane mamistake avanoita asi mwoyo yavo iri correct. Mwari anovabatsira nemabatsiriro pamwe pacho kuti vanonafurasura zvajeka. Saka apa sorry ndikuona nguva dzafamba pasi hanzi vaive nezvimwari mumaoko makoza mabhengoro ayaka ukatarisa vanosvikirwa anonzi makoza ndarira zvinenge zviri vanopfekeswa nevadzimu zvavaive nazvo. Saka vakabvisa zvese vakabva vasarenda anditozvona. Saka anyway zvakawanda zvinoshandiswa pakunamata mweya yakaipa but pfungwa iri kungobuda apa ndeyekuti mwari anosiyanisa zvaanoitira vanhu zvichienderana nekuti pamwoyo pemunhu pakaita sei. Vateereri toda kutenda nechidzidzo chatatugamirwa naPastor Rodzi. Vari kutsanangura kusiyanisa kwakaitwa Nebukadhineza naBhelshaza. Manase ari mambo akasiyaniswa naHerodhi aive mambo. Ananias naSafira vari vekuchechi vakasiyaniswa naRakeri aive wekuchechi. Pese apa Mwari anenge achitarisa mwoyo wako. Ukazvimisira kuti ina handidi zvaMwari, zveshuwa tadzidza zvinogona kuita Mwari. But pane kwamuri vateereri vamwe vagara Mwari munomunda but nezvikonzero zvinogona kuva zviri zvekushaya vana, zveurwere, zvimwe zvacho zvinoita kuti mumbogara nezvimwe zvisingatenderwe naMwari muine muchifunga kuti zvinokubatsirai pakunamata. Vanhu vakadaro Mwari ari kuverenga mwoyo yenyu. Saka vhangeri rasvika kwamuri. Harisi kupera nhasi vateereri. Vhiki rino rose vari kuona pamaTV kubva nenguva dza5:30 kusvika 6:30 manheru kusvika musi wa11 tinenge tiine zvidzidzo zvakadai. Vari kuteerera paredhiyo kubva nenguva dza9 manheru kusvika na10 tiri kuramba tiine zvidzidzo izvi. Kuri kwekuti mwoyo wako uri kukuudza kuti iwe uri waMwari wekuponeswa. Ndonguva yekuti patiri kuita revival tiri muno mustudio tiri kuti ngatichinamatai Mwari sezvinoreva Bhaibheri. Hatichisiyai zvimwe zvese izvo vanhu vaMwari. Zvatinopfeka mumaoko ngazviraswa. Zvataifunga kuti zvinotibatsira kupedza urwere ngazviraswa. Zvataifunga kuti zvinotibatsira kuita vana, kuita mbereko ngazviraswa. Zvataifunga kuti zvinotibatsira kupfuma. Let's go tinonamata Mwari wedu sevhesi rapedzisira kuverengwa namufundisi. Onekai vateereri vedu mufundisi. Tinotinda pari kunzi zvinotibatsira paurwere asi kunzi rasai mapiritsi kureva zvakabva kumweya yakaipa zvamunoziva kuti zvinosvota Mwari ndo zviri kunzi rasai. Mwari ngaakuitirei zvakanaka, akuchengetei tigosangana muchikamu chinoteera. Musakanganwa musi wa11 unopera chirongwa chedu chinoyo pakupera kwevhiki rineri nenguva dza9 o'clock tisangane paDavid Livingstone tionane usu neusu tive nenguva yekutaurirana tichionana. Vari kuuya ikoko vanoda kuzobhabhatidzwa garai matizivisa kusenda mameseji kana kufona. Nhare dzedu 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei tisangane muchikamu chinoteera. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo utungamirwe
dzenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga